Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita pa Zim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Sezva muri kuona kumashure kwangu muzuva ranhasi tabuda takananga kumusha weMount Darwin Prison. Uko kwatatirega tiende tinoona hama nevadikani varikurarama vari mukati meusungwa. Sezvo riri wiki ratingati family week. Apo majeri ese nyika yese anenge akavhurwa kuti hama neshamwari mukwanise kuenda muchinoona vadikani venyu varikurarama vari mukati meusungwa muine nguva yakatambanuka. Regai titenderere tichitaura nawo tichinzwa kuti varikunzwawo sei nemukana wavapiwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service. Ndirutandara nawo pari zvino ndimukoma Malvin Chikono avo varikuraramawo vari mukati meusungwa paMount Darwin Prison. Mukoma Malvin, makasimba. Ndinofara makadiwo. Tinofara kuri seiko kunonzi kunyombwe kuri akuri right zvekuti aiwa tinotenda kanjani zuva kusikunyonyopisa azuva ndiro rakadai kuti rova riri kupisa tinotenda sondo rino isondo re family week muchiri tarisa sondo iri rakakukoshera sei ya sondo rino isondo rakakosha zvikuru nekuti tinenge tichiona naone hama dzedu tichitaura one hama dzedu zvangatisinga kwanisinga tichiita mumashure umu zvakatikoshera isu vasungwa kunge tichionana nehama dzedu. Vazhinji vanofunga kuti munhu kana apinda muusungwa munhu haachatambirika. Mashoko amungada kuvaudza ndeyekuti chii? Ya, tinotaura kuti isusu usungwa kazhinji kacho hakusi kuda pamwe pachona. Titori vanhu vanenge vakasungwawo, titori vanhu vanenge vari mucommunity. Saka kusungwa kwatinoita hakusi kuda asi pamwe maererano ekuti kugadziriswa. Kupinde mugwaro rakanaka mukati mevamwe ufambe mune gwaro rakanaka mukati meraramo. Saka tinoti zvinhu zvakakosha zvikuru kunge tichionanawo nehama tiri muusungwa kudaro zvinova zviri zvinotibatsira kuti gwane rine mangwana rakanaka. Tichitarisa kumashure uko tisati tatanga kuongorora hedu family week hama zvichida kana mhuri vari kukushanyira here? Ichokwadi hama veushamwari vanotishanyira. Maweekends vanouya zvakanyanya vachitiona. Iko zvinezvi nguva yamava nayo muno mukati yareba sei uye mukutarisira kugara nguva yakareba sei uyezve mhosva yakakupinze mukati meusungwa ndei? Muno ndingati ndane 2 months ndapinda muno uye ndichagara muno kwe18 months ndiri musungwa. Mhosva yakandipinza mukati muno imhosva yetheft of trust property. Ndina kunge ndichikwanisa kubata mari yemunhu andaishandira zvakanaka. Ndo mhosva yakandipinza muno. Muchiudzwa kunzi makuenda musungwa paMount Darwin Prison makazvitambira sei? Ya, ndichiudzwa kunzi ndakuenda kucourt. Ndakangoti rege ndinopindura semaerekano akaitikira nyaya yangu. Ndakapindura saizvozvo ndichionekwa ndichibatwa nemhosva. Ndakambobatikana asi ndoga ndakazviudza kuti aiwa ijeri rinopera. Ndakangozvisimbisa asi ndakambobatikana. Asi pfungwa dzamaiva nadzo muchiudzwa kunzi makuenda mukati meusungwa naiko zvino mambogara mukati mejeri pane shanduko here yave? Ya, ichokwadi shanduko iripo yakakurisa nekuti ndisati ndasangana nevana vamwe vangu vandinawo mukati umu vanokandipawo mazano ekunditi hai kusungwa unenge uchiri kurarama hakusi kufa. Saka unenge uchisimba uchirarama upenyu zvinodarika. Ugaro wamuri kuita iko zvinezvi muchicherechedza wakamira sei? Muri kugara zvakanaka here uye muri kuyanana here nana sekuru zvakanaka? Ya, ichokwadi chikuru mukugara tiri kugara zvakanaka. Ndichikuru ndichitendawo zvakare nerino rino risvondo iri tiri kugara zvakanaka nana sekuru vari kutibata zvakanaka vachitendera kuonana nehama dzedu zvakadai. Aiwa, tinopa kutenda kwakakurusa. Tirogara nawo zvakanaka nehama dzedu dzatinadzo mukati momu. Tirogara zvakanaka tinoitipananawo mazano kuti tisadzokere mune zvakaipa zvatikaita kumashure. Asi munonzwa sei nenguva yamapiwa pafamily week ekuti mukwanise kuuyanana nehama muchipiwa nguva yakatambanuka?
Ya ndinonzwa kufara zvikuru nekuti ya inguva yakanaka kuonana nehama. Moyo yedu inonyevenuka upa nguva iyoyo kana nyangwe pavanoenda tinozviziva kuti hama dzedu dziriko dzinotirangarira dzinoya kunotona. Tinoziva kuti hatina kupererwa hatina kufati tine vamwe vedu vanotitarisa varipo. Mashoko amungada kusira zvichida kuvabereki zvichida kuhama zvichida kushamwari dzinorasa munhu apinda muusungwa ndeyekuti mashoko anikade kupa kunze uku ndeyekuti munhu kana achinzi asungwa munhu iyeye haana kubuda mukati mehama dzake kana kubudirangati sei kubuda mucommunity munhu arimo ngasatorwe sechimwe chinhu kana kuti chatoraswa kana kuti munhu anzi afa kugadzirisa munhu kutaura naye kuti munhu adzokedzoke aite semunhu uyezve ngatiedzei kukudza Mwari mune zvose zvatinoita nekuti ndiye anogadzirisa matambudziko ose kuti anga achipera isu sevanhu hatikwanise kuti tinge tichipedza kugadzirisa matambudziko ayo pasina Mwari. Mhosva iyeyo yekutanga here kana kuti pane dzimwe dzaimbovauko kumashure? Inova mhosva yangu yekutanga ndiyo mhosva yakandipinza mukoti ndiyo yekutanga. Aiwa tinotenda. Iko zvinezvi ndirikunzwa Zimbabwe Prison and Correctional Service iri kufamba nedonzvo rehabilitation. Ndezvipi zvezvimwe zvinhu zvamuri kudzidza mukati meusungu? Ya ndiri kudzidza zvakati wandei. Kana tichitarisa kudzidzisana chako chaiko kuti chakaipa hachiitwe ndinoona chiri chinhu chikuru sei. Kungava kana ari mabasa emaoko chaiwo, mabasa emaoko tiri kudzidziswa mabasa emaoko. Ikuti kana wabuda unokwanisa kuenda unoshandira usave nepfungwa yekuti andida unobira kana ningi. Chinhu chikuru zvakanyanyisa sitereki chiri kuitwa ne Prisons Correctional Service ichocho. Aiwa tinotenda mukoma rekai ndimbonzwawo muri kuti vari kunzwa sei nenguva yavapiwa ne Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Aiwa tinotenda maita basa. Mama makasimba? Tiripo makadi zvenyu. Aiwa tiri nani kuri sei kutarwei? Aiwa kutarweni kwakanaka. Kwakanaka. Aiwa tinotenda. Mama ndaona mashanyira mukoma maoven nhasi riri rimwe zuva repafamily week. Muri kunzwa sei nenguva yamapiwa yakatambanuka yekuti muyanane namukoma maoven? Ya ndiri kunzwa kufara nenguva yatapiwa family week nechikonzero chekuti ndanga kubva achimpinda muusungwa ndandichinzwa kubatikana nekuti munhu wandanga ndisingakwanisi kugara naye padhuze kana kuti tichigara tichikurukura maringe nemaitikiro akaita usungwa hwacho. Saka zuva ranhasi ndiri kunzwa kufara nekuti ndakwanisa kugara naye pasi tichikurukura ndichigunungu kumusimbisa kuti zviriko zvinowanikwa kana munhu uchinge wapara unzvishuwa une mutongo yaunosangana nayo. Saka unoda kugamuchira ende haudi kuti uve munhu anosangana nepfungwa dzakawanda kana uchinge wapinda mutozviziva kuti zvinhu zvinenge zvichirwadza asi unoda kuenda uchizvidzora uchizvigamuchira nekunamata. Maitikiro azvakaita kuti zvizomusvitsa ipapa chimwe chacho chidzidzo kwaari kuti zvakaipa zvinoda kuregedzwa hazvifaniri kuramba zvichiitika. Saka inini zuva ranhasi ndiri kunzwa kufara nekuti ndakwanisawo kugara padhuze naye tichitaura tiri pamwe chete tichionana. Saka kuridziro yangu kune vamwe vabereki vanogona kunge vakasanganisirwa nedambudziko rinenge rangu iro rekuti mwana ari muusungwa. Kuridziro yangu ndeyekuti kana mwana achingasangana nedambudziko iroro hongu semubereki ndinorwadziwa ndinosvika pandobatikana kana kuti unosvika paunotorwara asi unoda kuenda uchizvidzora zvakare wozvigamuchira wozvinamatira nekuti imwe inguva yekuti inokreateka urwere mandiri inini semubereki. Saka ndakasazvidzora zveshuwa ndinogona kusangana nekuti ndogona kuita urwere hwakasimba. Saka ndinoda kutopota ndichizvidzora kuti nekukamfota tawanawo nguva yekukamfota mwana wedu kuti asaitewo pfungwa dzakawanda. Saka kune vamwe vabereki ndoda kukurudzira kuti
kana mwana achinga sangana nenguva iyoyi unoda ku auchamurasi kuti asisiri mwana unoda kungopota uchimurangarira tichimuisa munamato zvichida pamwe kuitika kwazvakaita zvanga hazvina kuitika wachida zvakaitikawo amino maitikiro azvinongoitawo sokuti munhu unongoerekana wangopinda mudambudziko iroro saka unoda kupota uchingomunamatirawo nekukamfotana kuti zvirege nokuti nguva iyoyi yavari inogona kukonzeresa zviitiko zvakasiyana zvichida arimo imomo anogona kupfekwa nemwe mweya usiri uzongonzwa kuti hamunhu asisiko zvinokonzerwawo nepfungwa dzinenge dzakawanda pamwe mubereki auna kukwanisa kuti upote uchimuvhakachira anotanga kufunga kuti saka vabereki vangu kana vasingandivhakachiri zvotorewo kuti handisisiri chinhu saka bheta kunge kungopfuudza upenyu hwangu saka kuuya kwako mubereki uchiona mwana ari imomo zvinoita kuti pfungwa dzakewo dzirege kuramba dzichiita se dzichishushikana saka ndinofungidzira kuti kune vamwe vabereki vanoitikirwa nezvakadai kana kuti vachaitikirwa nezvakadai vanongoda kupota vachivhakachira vachisimbisa nekumuona kuti tirege kuzosangana nerimwe dambudziko rakapfuura ratinenge tinaro panguva iyoyo ndo zvandongoda kusiya kune veruzhinji mukoma mauvhini kwaiva kutanga here kupara mhosva ya ndeke kutanga kupara mhosva zvikazvigamuchirawo sei zvakambondinetsa kuzvigamuchira zvishuwo zvakambotityisa sevabereki vake takanenetseka kuzvigamuchira takatora nguva kuti pfungwa dzedu dzizonatsogadzikana saka unotongoenda uchingonamata kuti zvijairike ndo zvatinongorambawo tichingoita sokuti kana nazvino unongoti imwe taimu unogona kuti kana kuti wakarara unongonzwa watopepuka watovhunduka kuti ndakarara zvangu asi mwana ari kupi nokuti munhu waunenge wajaira kuona mazuva ese apo neapo uchimuona saka zvinonetsa kujairika zvinonetsa kutambirika mashoko amungada kupa vezimbabwe prisons and correctional service maererano nenguva yavapa vasungwa svondo rino ndeyekuti chi mashoko andoda kupa vezimbabwe prisons ndeyekuti tinoda kungokutendai nenguva iyoyi yamatiwanira yekutisanganisa nevasungwa tichikurukurawo navo tichinzwa nokuti zvakafanana newangu akangosungwa handina kumbenge ndakazviziva kungosungwa munhu paanosungwa anongosungwa mozongoudzounze munhu avharirwa hachisi chinje kuti munenge matogara pasi muchitaurirana saka sezuva ranhasi kana kuti svondo ratiri nhasi ratinaro irori ndinongoda kupa kutenda kune prisons kuti matiitirowo zvakanaka because takwanisa kugara pasi nevasungwa venyu tichikurukurawo navo tichinzwawo kuti kana dziri mhosva anenge akadzipara sei ndinongoda kutendai awa ndinotenda mama nemashoko akanaka amatisiyira vanzwawo sei muchisvika semhuri kuti mauya kuzovaona ndaona kuti anzwa kusununguka nekuti kubva musi waasungwa haana kumbenge akazoonana nemhuri yake vana vake chaivo takasara vachingobvunzana zvino vanga vari kungobvunza kuti dhedhi vedu vari kupi dhedhi vari kupi zvinhu zvakaoma kuti upindure mwana kuti vari kujera zvakaoma pamwe pacho unopedzisira semubereki vava kutonyeba vakaenda kusouth vachauya vari kubasa saka nhasi unoyu sezvo veprisons vatitenderawo kuti mhuri munouya kunyange nevana vacho tauya nevana vacho vakakwanisa kumuona paari saka tinongoda kungokutendai nezuva ranhasi ndinotenda mamaapera tsvakanzira yeupenyu hwako kuti chezo dziyodongoekuira kudenga zvemacheri zvichapera tsvakanzira yeupenyu hwako kuti chezo ziyodongoekuira kudenga 55 vaizaya verenga.
iberira zvino daitwa nazaitwa nazhe tora tora monezo 55 inza zai zai amirenga iba iberira zvino daitwa nazaitwa Chatsogeri shure upenyu wanga kwandineta danganda funga kusisungirira aiwa tenzi mandizunungura andichatsogeri shure ndamuwana Jesu ndamuwana namazuwa ekupedzisira ichakaranda Namuwana na mazua ebu betisira Tichakara na ye Kamara Kamara nekusinga peri Shepasiri no ishi Tijabera chakanzira ebu penyu wako Tije Tijatira dogo Nekuenda Nekuenda kujenga Amba mura ilo amari Tiwo uro kujene detai Bamulenge nuri posenti omuntu kwenyu amuna era sibe matinza matinda upenyu nache chino ere swangati vechinu chinokosha amamurairo omarengi ouna kuchengeteta bamulenge muri posenti omuntu kwenyu amuna ere sibe matinza matinda upenyu nache chino Chive chinu chino kosha Baba murairo Wamari diwa una kuchenge keta Mamulele muri pose Ndiyo mutuko wenyu Mamunga ere sile matinda Wasina upenyu munash Chino ere zonga chive chinu chino kosha Kana muga Bamba ne murairo Chamba chieta kenyika Usato kamba maku Mulele muri bose ndiwo mutubo wenyu amunga ere sile matinda vasina upenyu munashe chino ere zonga chive chinu chinokosha mama murairo amare ndiwo una kuchengetedza amulele muri bose ndiwo mutubo wenyu amunga ere sile matinda vasina upenyu munashe chino Amunga ere sile matinda vasina upenyu munashe chino ere zvangati
kuchengeteza tizi murairo pamare ndiwo uno kuchengeteza pamunene muri pose ndiwo mutupo wenu pamunga ereseve matita pasina upenyu munashi chindo egezwa ngachii chinhu chinokosha Baga jaiwa munu, baga banana na. Baba,
Tora ipfungwa dzangu mudzisuke neisu
Vazaka Tanganyika mubaro pavadze Vakomborere ishe Torai moyo wangu musunge neisu Musunge neisu Bawaka komba mambu batwasa nutse Chachere baba Torai pumba zangu musunge neisu Musunge neisu Vazaka Tanganyika mubaro pavadze Vakomborere ishe Anunzere Vakashika pakunyatswa hakuna vakadana mzita renyu Vakashika pakundikana hakuna vakavimba nemi mwari vangu Vakashika pakunyatswa hakuna vakadana mzita renyu Vakashika pakundikana hakuna vakavimba nemi mwari vangu Vakashika pakunyatswa hakuna vakadana mzita renyu Vakashika Samachenga chorumbiza Jinyoji ebeneza Beneza Majishita pano isusu Wakuzi kukona kwenu Asinyasha tenyumba Samachenga chorumbiza Jinyoji ebeneza Beneza Majishita pano isusu Wakuzi kukona kwenu Asinyasha tenyumba Samachenga chorumbiza Jinyoji ebeneza Beneza Majishita pano isusu Kuzi kukona kwenu Asinyasha Mungo tikaziri rachafura isu Mungo tikaziri rachafura isu Mungo sile tirijoka Mungo ramba mwine su Mungo tikaziri rachafura isu Mungo tikaziri rachafura isu Mungo sile tirijoka Mungo ramba mwine su Mungo tikaziri rachafura isu Agasimuzashimbo Igashinja nyoka kani jura vandu vakuvindi Jati, agasimuzashimbo mani Agasimuzashimbo Igashinja nyoka kani jura vandu vakuvindi Osisi jura vandu vakuvindi Jura vandu vakuvindi Kuvindi jura vandu vakuvindi Osisi jura vandu vakonda kuma Jura vandu vakuvindi Uende jura vandu vako Jati jura vandu vako uende Jura vandu vako uende Uende jura vandu vako uende Osisi jura vandu vako ndafuma Jura vandu vako uende Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.